so fanele kuti nyaya yauya papublic ndo zvazongoita kuti nyaya itonge yatizii. Otherwise kana nyaya yatizii pasocial media, maybe they will get back to each other. Alright, imwe nyaya tinayo Kismo, tiende dupa next. Ndofunga manzwira nyaya ya Nyati yakaitenda streets. Ndigare ndakutai kuti mu understand ipapo. It's not like slander ihure, but because nyaya yauya pasocial media mese imi vanhu mune muchikomenda ndivi mahure number 1 pamwe mune muchitotypa makamira kuma-touch line. It's not like slander ihure, because inini I can't judge her kuti ihure. Munzwisisa? I can't judge her kuti ihure. Handisi kutora side. Because akanyengwa. Munzwisisa? Anonyenga Nyati. Even dai akamunyenga, ini ndikaona munhu andiri kuda, ini ndikaona kuti haasi kundiona. Ndoita something kuti andione. Doesn't mean ndiri hure. Asi ndikuda lavo. Kismo, unzwisisa ipapo. Nguva ino yatiri vasikana vari kunyenga vakomana here chimbonatsotajikisa. Musikana anyenge mukomana. Musikana anyenge mukomana. That's very wrong. Ukanyenge mukomana unoitiswa. But iwewe unofana ngoito zvekungocho mukomana akunotise kuti uri kuexista. Zvekare pano pasi raRadio 63 pano pachenge chikuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Uchiri munyowani kusubscribe mahara wotena on the notification bell ini sechikomana handisi kuzoregera kukuzivisai manews updates zvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Zvisinei nhasi toda kumbodhipisa mbishana timboita chinenge chipodcast, but ndine musikana iye anonzi Kismo. Kismo, uise. Hello, how are you? Zviri sei? I'm okay. Ari kutengwa here mafuta? Mafuta ari kutengwa, guys. Thank you nesupport yamuri kundipa kune vese vari kusupporta Kismo Cosmetics. And chandongokudirai munodzoka nematestimony. I love you guys. Guys, Kismo anotengesa mafuta. Chimbogara ungotaura kuti utengesa mafuta akaita sei? Okay, guys, isusu totengesa tinera tinoti whitening lunchbox. Rekuti munhu kana uchida kutsvuka kuita white, iroro rinoita $40. Then tinera tinoti glowing lunchbox. Rekumaintaina skin yako sezvairi, but unongoita a little bit bright because like skin yaunenge unayo inenge iri nyaya yekuti mafuta unenge uchitozora iwo anenge asingaenderani newe. So iroro rinonyatso kupefecta skin yako yosara yasmooth. Kana une problem chirungu I mean dambudziko, right? Ndinezvona rekuita tumarashi and stuff, cleaner your glowing lunchbox and then your perfect skin yako sezvairi. Then tineya tinoti nako remover. Kana une manakles eblack, kune mumwe munhu wekuti haableach but manakles ake angori black, anotonzi navanhu anobleach asi asingableach. Tine nako remover inopedza izvozvo. Kune mumwe munhu akareacta nemafuta mamwe maproducts ekuti anoitisa mapoka dots and stuff. Tine oil inopedza mapoka dots, maoils anopedza mastretch marks, zvese zviriko. Then tine vanoda nyashi, tine zvinhu zvebody shaping, vanoda kuslima, vanoda kuita sei. Ndofunga vamwe mukatesa mapostis angu ekudhara ndenge ndine zidumbu, vanhu maitogara nditobvunza kuti asi une nhumbi here? Ndisina, but now ndane flat tummy. Ndakashandisa maproducts angu kuti ndinge ndine flat tummy. Ko pamahips panokura zvezere kuti una masaizi 5? Zvodepends nekuti iwe uri kuda kuti body yako ishape kusvika papi. Alright. Ini ndinozoda ngwe mahips. Udo mahips emakota nemahips, iwe mahips udo mechi. Alright, kudzora ma-breasts. Kudzora ma-breast tina anokudza mazamu obva asimuka kuti zamu rako risaite unge rakatsikwa neharvest. Risaite unge pata rinosimuka romira. But sezamu rakayamwa harizoite seremhandara, rinomirawo zvirinomawo zvekutiwo kana une mufeso wako haazoti mai mwana pozviko zvakarembera izvi kungembereko chii. Anomirawo zvine kadhati zvekutiwo kana usingafarire bra haupfeke. Ndofunga usually ninenge ndisina bra, handitoride bra racho. Alright, satienda kure takutopinda munyaya yedu. Nhamba dzaKismo ndo dziri kubuda pascreen dzivadikani varoda mafuta ekuti utenge mahips, kutengera mahips awande nekutsvuka. Batai Kismo akutengesa mafuta akapenga. Chero vanoda mabig lips. Mabig lips? Unoita yekudhonza kudai? No. Zvinoita sei? Tine gloss inoita kuti malips ako aite ma-sexy lips. Kwepingi?
tinayo futi gloss iyo. Veve vamunozoona vakomana vanenge vachingoti vasikana muchingoti my crush, itawo crushira someone yautenge. Alright. Vadikani regai tipinde munyaya. Pane timu rizhinji ranga ratofunga kuti Kismo auya kuzovhiringidza timu naizabhumu. Aiwa, sandizvo zvafambirwa naKismo. Kismo ane zvimwe zvatofambirawo zvatamushedzera. Tichitangopinda mufirst nyaya yedu yekutanga. Kismo pane vhidhiyo ratiri kuona ari kutendera mastreets esocial media ramukomanyati sekuti zanzi mukomanyati vari kuhura, kana kuti vari kuhura zviri kunzi mukomanyati vari kuhura naSlender Ndurura. Pane chaunoziva maererano nenyaya idzi? Like chandinoziva about this nyaya. Andoziva about this nyaya. Yes, vanhu vakadheta. Handidi. Vanhu vakadheta. Then painterview yaSlender pakataurwa kunzi Kismo ndiye akaheka phone. Then many people were confused. Vaifungidzira kuti Kismo aitaurwa ndini. But I was not the one aitaurwa naSlender. Kismo aitaurwa naSlender. Miro kadaro Kismo. Nyati akatodheta naSlender Ndurura. Zvekuzosvika pakuvharirana kana kuti vakaenda kulogic kwavakaenda ichocho chokwadi zvinhu zvakaitika, but nekuda kwekuti nyaya yauya pasocial media zvakuita kunge it's an abomination kunge zvimwe zvinhu. It's not like ndikusupporta prostitution or something. No, it's not like that. But vanhu vari mucomment section vari kutuka musikana uya vachiti uri mukadziwo iyewo futi Slender, do you know kuti mukadzi zvakafanana neni inini pache zvangu ndimokunyeberei guys. Murume wako akandipfimba kana ndichimuda ndimurambe ndinomubvuma. Why? Mira wakadaro Kismo. So far varume vevanhu wadanana navo vangani? I don't date hangu varume vevanhu, and ndowanzotonyengwa nevanhu vadiki kwandiri 15 years 14 years handizive kuti chii chinenge chichiitika. Motofambidzana? Usually ndakambodana nehwani. Akura sei mwana uyu? Iye anga ne 16 years. Chikaitika mwana uyu ainditoma zvimwe zvekuti ndichitomubva kuti mwana achiita zvabasa. Ndikati kwa mama wangu akazondiona ndinewo vanondirova. Then saka mwana uyu akasvika pachikamu chekuti aiba zvinhu aigona kubaka nahuku. Tongoti kumba kwavo kukatengwa muriwo ukaiswa mufiriji. Ndaita hafu namai vake. Kwetoti ndanda kutodana nei. Aingoba chingoenda sikano ndikangomudza kuti handina mari. Kumba kwatoshaikwa kana $20. Akatomboba mota. Akaenda nayo. Akaenda nayo. So pakatanga kunzi akidnapwa. Of which ini ndaiziva chii kwanga aenda nemota aida kutsvaga mari yekuti andipe. Saka akaenda nemota parod. Alright. Makambovharirana nemwana uyu? No, hatina kuzosvika edu kuma extremes iwawo. Ndakazogara naye pasi ndikamukansela ndikati ini kana ndichikuona utora hanzvadzi yangu. Kuma kisses? Kuma kisses? Atirare. I think I kissed him once. Yeah, I kissed him once, but it was by mistake. Aigone mwana uyu. Mistake yakaitika sei? Ndinozozwisa kuti yakazoitika sei mistake. Chezvandiri kuudza kuti kaive kamunhu kekuti kakane that care yekuti achachimuka makuseni. Auya uzocheka kuti ndine chekudya here, is everything okay imba mangu. Kaitotongesa kamunhu kakuru kakamwana kadiki. Waitoona akauya nepapa bag, but iye aisataura hake kuti baba ndaiziva kuti azviba kwezi. It's age of 16. Anga ari mwana mudiki. But kisa igona yake. Aiwa, he was good though. Akazongeta ake mudiki. Otherwise, aitove type yangu, spec yangu chaiyo zvekuti I know kuti interview achaiona and achaziva kuti ndiye. Waitove type yangu but makore. Plus mai vako vaizondimanisa. Kwakasvika 18 years makasangofona. Akasvika 18 years? No. Shaita. Alright, tajamba nyaya yaSlender iyi. Paakahekerwa foni chii chakaitika chipedzisiro? Paakahekerwa foni nyaya ndokuya kwayakaita papublic. It's not like Slender aida kuuya nenyaya papublic sekutaura kwazviri kuitwa nevanhu. It's not like ndiri kumuchenesa. Inini Slender ndongozivana nayewo mukungotaurawo.
not kuti toziyana zviri deep. So some people vari kufungidzira kuti inini ndikutora side raSlender cause pane live yakaitika, then palive ivo patanga kutukana vanhu. Hameno rimwe hureso rinonzi Evidence rine mazamu anenge ngoma dzekuZion. Nditi kana wableacha doesn't mean kuti unogeza this and this. No, inini I didn't say ndogeza. I didn't say mainyati havagezi. People were blaming me kuti ndati mainyati havagezi. Handina kuti mainyati havagezi. Ndakapa point yekuti dai ndanga ndiri sisi vanyati nestate ina mainyati ndaitsvagira zvangu hanzvadzi yangu girlfriend, not kuti ndikusapota chiuri. Wakati deo ngori chiso hanzvadzi yanyati but handisi. Alright. Taura kutsanangura. Vanhu vakambotengoti Kismo ukutikisira mwe mukadzi uri mukadziwo wewe usazodaro mangwana zvinoshangana newe. Guys, we all understand kuti izvonizvo varume mugoni wepwere ndiye asinaye, mugoni wemurume ndiye asinaye. Guys, murume wese anotongoita yaanotongoita, ende vanhu vese vanenge vachikomenta mcomment section, it's not like I'm not data varume vanhu. Ini nditori nani ndinotaura kuti ndikazonyengwa nemurume wemunhu ndichamubvuma, asi handinawo ndati ndambodanana naye zvangu, cause pavarume vevanhu vachona vanondinyenga hapana type yangu so far. Asi type yangu ikauya ari murume wemunhu ndinomubvuma, cause even muBible makanzi murume anti vakadzi vaanoda, kokana akuda mukadzi wechi2 kokana akuda mukadzi wechi3. Inini mobva mandirambidza, pamwe Mwari vakatoti Kismo uchagara pabarika, kana kuti Slender akanzi uchagara pabarika namainyati, imi muri busy ure. Do you know kuti ure is a big word? Mawords amunenge muchitudza wazoura ndaura wakandoona njiura nani unenge uri busy kublabha vamwe vanhu like mune shave riya rekuti kana matenga ma1 hour data ya30 cents aya wakutoda kutotaipa zvisina kukwana. But ini nangu so far ndofunga pesa apa ndachimbopindura negative comment. So far handina any negative comment yandichadaira, cause I think is it last week ndakakwira pane imwe live yemukoma anonzi Romeo account yake yakanzi Premium Family paTiktok. That guy akandipa counseling yandakaita sei yandakanzwisisa. Inini ndiri munhu yakazvidza kuti handina tete vari pasocial media vanondidzidzisa unhu, handina bankuru vari pasocial media vanondidzidzisa unhu, handina baba vangu vari pasocial media, handina amai vangu vari pasocial media. And then ndobva ndazvidza kuti stop controlling me. But advice yandakapiwa naRomeo, he was not controlling me. Aingotaura nditi zvekuti it was up to me, take it or leave it. But ini ndakachuza kuti sei kuzvitora, cause zvinobatsira samwe kuti mumwe munhu sometimes anenge ari pakukutesta ada kutokuurayira brand, cause anotoziva kuti Kismo like now vanhu vakutoziva kuti Kismo kana uchida kumutokonya nyora kuti mucomment section. Unomumwana anonyatsobadza kamera omira anotanga kuzvidzura one by one, but not anymore. And ndototi kune wese wandakatuka so far, I'm very sorry. But kana ndichita live ukakwira live wobva wandituka nekudzose. Hanzi ndiri munhu wanotadzawo. Alright, Kismo tiri ipapo. Slender ndururano uyu takaona poster yefamba zvinhu akazvisungirira. Icho wani? Slender ndururano anambosungirira uyu ndachitotaura naye Maxina naye manje uyarapo. Alright. Chimwe chokwadi chatsakuda kunzwa wabva kwauri Kismo yo kana uri kuziya kuti hausi vachiri kudata here vanhu ava pandu zvakabva zvangopera. So far nenyaya yekuti nyaya yauya papublic ndo zvazongoita kuti nyaya itonge yatiziyi. Otherwise kana nyaya yatiziyi pasocial media, maybe they will get back to each other. Alright. Imwe nyaya tinayo Kismo tiende dupa next. Ndofunga manzwira nyaya yanyati yakaitendera mastreets. Ndigare ndakutai kuti mu understand ipapo. It's not like Slender ihure, but because nyaya yauya pasocial media mese imi vanhu mune muchikomenda ndimi mahure number 1 pamwe mune muchitotaipa makamira kumatouch line. It's not like Slender ihure, because inini I can't judge her kuti ihure. Munzwisisa? I can't judge her kuti ihure. Handisi kutora side, because akanyengwa. Munzwisisa? Anonyenga nyati. Even dai akamunyenga, ini ndikaona munhu andiri kuda, ini ndikaona kuti haasi kundiona,
Ndoita something kuti andoni doesn't mean ndiriure asi ndikuda love. Ndaunzwisisa ipapo. Nguva ino yatiri vasikana vari kunyenga vakomana here chimbonatsopa musikana anyenge mukomana. Musikana anyenge mukomana. That's very wrong. Ukanyenge mukomana unoitiswa. But iwewe unofana ngoito zvekungocho mukomana akunotise kuti uri kuexista. Kuti ya available. Kuti uneke naye. Futhi. Alright. Yeah. Getende pa next. Iwewe ndakaona unge na Maloti pane beef. Beef nderei? It's not like inini anda beef na Maloti because she's nothing. Kana ndakamtarisa ndongomfana ndizosva ngune marara yarapa ya. Why uchimfana zemarara? She's nothing to me, like she's nothing. She's no one. I don't know her. She don't know me. And then not even. Not even. I don't even know her in person. I'm so sorry to know. Comment section now. Alright. So, inini na Maloti. Ndakaita sound. Ndakaita video nchanza sound rake. Pasowe. So huyo ndinoida zvekuti ende ncharamba ndichiita kusvika mheno handizivi. So ndaita that sound Maloti fame comment section nevhauga rake ndobva nditaipa kuti kumaloti kwako. I was like could this girl anorwara here ari kunditi kumaloti kwako. Ndobva ndaicha rimwe video vadzoka futi neimwe post akatuka futi. Then akaita live futi kuFacebook. Munin'ina wake ndiye akadedzera kubackground kuti ko uya anonzi because aituka vanhu vese achiti kumaloti kwanenge. Munin'ina wacho namvati ko uya anonzi ari kuzviti Kismo kuzodini zvikanzimira mai maka tokwanisa kutodriver tikanomumamisa izvezvi this and this. Like I was like mamisa inini anonyazondipawa bobo ya kuti inini ndogona ngodhakwa pasina zvandidhaka. Ndogona ngodhakwa ina beefi naye. Iye ndiye ane beefi neni anoteerera maposti mangu achituka zvinyadzi. Ndobva ndangomureply awo ndikamuudza kuti siyana neyo. Pandakamureply kuTikTok ndakamupa 2 mareply. Ndobva andibloka kuTikTok. Ndobva ndamuendera kuFacebook. Ndobva ndamupa futi mareply yake kuFacebook. Ndobva andibloka. Ndobva ndamuendera kuInstagram. Ndikati mungatika mundondimamisa yakaimi madedeni. Yenyu yaye kunzi munotuka ndimi mukuvharisa social media. Inini ndiri kukudai zvisiri zvesocial media. Ndongokuratidza kuti zvonizvo kune ngwere dzechikadzi dzisingazese dzisingakutye kuti iwewe unotuka zinyadzi unoita sei. It's not all about kutuka zinyadzi. Because inini ndoda zvese. Kutuka ndogona. Kurova ndogona. Ende pepe pamunondinzwa zvakafanana pandinota mavideos angu ndofunga munonzwa kunoisa vanenge vakomenda kuti vanenge vachida kundimamisa ndinotoisa nhamba dzangu ende my directions ndokupai emashuwa ndinenge ndichitoda. Alright. Pane imwe nyaya futi iri kupisa Kismo. Tijambe yaMaloti. Because ana basa. Anga zita rake unga usingatofane kuritaura. Waifana ungoti Blair toilet iya yakamitiswa nechibhunduru. Alright, ngatipinde pa next. Pane post imwe iri kutenderera masisters social media. Neniyo ndakaiposta pano pa this YouTube channel. Yayo ipost ya Oriano na Chipo the Trouble Causer na Kismo uyu. Kismo ndiye akabuda achiti Oriano ihanzvadzi yake. Isikada kuti chokwadi chinatsobuda nhasi tinaye kuti Oriano ari kuramba sisi here. Chii chiri kumboitika naye Kismo? Okay. In that case, it's not like Oriano ari kuramba sisi. Inini na Oriano tutourirana. Bose kuti. Zvazengovewo zvepa-social media is my brother, but not kuti takamakana tutourirana zvese bo. But we are not that close yet. Jekesa, wandinzvenga. Oriano ihanzvadzi yako here zveblood brother? Yeah, Oriano mwana wadidi wangu. And then takasiyanwa namama. Ko Chipo the Trouble Causer? Chipo the Trouble Causer mwana wa mama wangu takasiyana na baba. Saka iwewe na Oriano muri hanzvadzi nehanzvadzi.
mukuzvinzwira comment section yenyu but vamwe vatoti vakafanana inini ndakutojaja makafanana. Alright, ngatipedzise dunia yedu tichidai. Kismo, pane vanhu vanoti hanzi unokechesa here. Toona paunoposta comment unokechesa here Kismo natsopa jekesa. Tisatenda ku body count yako yakamira sei. Tisati maenda kure futi mimi vacho. Look at me very well. Very very well. Kuti someone like me Onza kamira pa touchline, who can afford me? Who? Anawanza kundi afford pa touchline. Njani? Soon like ndikuzvisimbisa but pa style rangu pa pattern rangu I'm not cheap. I'm not cheap and giving pa touchline under what circumstances guys? Like shamai manje. That everyone anondicrashira zvandoziya ngazvamutona ukatarisa vanisa negative comments go section mangu vakadzi vanhu vanonyatsozi pane ndomboita chirongwa pa live chekuti vanhu vaconfess ma secrets pakakwira 4 varume vaikonfessa kuti Kismo we need to confess this tiri kutora ma videos ako tichimashandisa kuzvibatsira. I was like, that's super child. Kuzvibatsira wekuita sei? Like, that's super child. Kunonzwita sei? Kunonzwita sei? Kuzvibatsira wari kuti ndikupiwo. Kwekuti murume aite sei kudai? Adai. Anzi murume adai. Aite sei? Alright. Ndakungotaura zvangu wedhachona beta ndasingada hangu kuritaura anyways sezvo ndambotaura bereki wangu. Social media. Those people they were saying kuti Kismo is also to shansa ma videos ako kubonyora. Because face yako amini zvaingori so even ndichida kutonoona bebe rangu kuti ndichi bebe rangu randisatisfy ndofanira kutanga ndaona video ra Kismo first. So that's when I discovered kuti ndosaka usually akadzazhinji achinyara kuti Kismo uri hure this in this but akuna hure rakaita seni guys. Akuna hure rakaita seni. Even ndikanzi ndiri hure right. Yes ndiri hure but ndiri hure remunhu wangu. Ende munhu wangu agone nehure rake. Chero mukaungana maprofita ng'anga seZimbabwe muchimudza kuti ndiri hure. Azvinzwe. Chibvamira ipapo. Kismo rigadimbodhipisa mbicha tadongodhipisa kekupedzera body count yakamira sei? Body count 3. Wani makore mangana? I'm 25. Watsanga warara nemukomana rini? 18. Waita ma boyfriends man so kana uchiri kumaziya? That's sorry kana uchiri kumaziya. Like inini handisi munhu anoita zvekudheta vanhu too much zvekuma relationships. Ndinototi ndikaita relationship yanini ndapinda ndinotombogara ndirimo pasina zviri kuitika makisi chete. Uyo unongodaita sei? Murume kana atodana nemunhu angada kutongorwa bhurugwa uenda. Ndorwa bhurugwa rani? Rakozve. Inini firstly my rule chinotoita kuti ndiperere pamunhu ndikude. First time yedu yekusangana ukandikumbira bhurugwa ndo patopererawo relationship yedu. Saka ufanira kukumbira. Unozomupa sei? Iwe ndo unozokumbira. Azvikumbirani zvinhu zvevhe to a professional man anoziva kuti what is love. Aukumbire bhurugwa zvoitwa nemurume akadzungaira murume akapusa akabva kwasadza. Ndiye anokumbira bhurugwa cause a gentleman, a real gentleman anganditi baby ndokumbira bonde iwo 3 vakakugona vakaita siya. Inini zvinhu like if you are in love ne zvinhu zvinoitika zvega munongoerekana makutoona ndo patave nelove yedu then you continue. I know kuti mucomment section muchati continue ndati continue not continue. Aiwa muri yeZimbabwe tafunga kugumira panapa. Kismo mashoko ekupedzisira. Mashoko ekupedzisira guys okuti kuti zvoni pamunenge muchikomenta kuti nini ndiri hure zvinokwidza mafeelings emunhu wangu. Anobva awedzera kundida, anobva atanga kunditi
pombi yangu, mamero vari kurwadziwa newe. Muda umuziva here mukomana wangu? Vari kuda kumuziva mukomana wangu. Kuswera mangwana ndichaita vhidhiyo tichikisana.